All right, Murie Zimbabwe. This is a different story. Yabva iyo kuna mkoma vanonzi ivo Vongani. Mkoma vanonzi Vongani. So Vongani ari kutiudza ma deep secrets that goes really deep. And according to him, ari kutiudza about kuti mukomana anga ari musatanist and vaisangana pasi paKariba Dam. PeKariba Dam. And this is big. Chero nenu I'm very surprised ndichinzwa nyaya iyi. So ndangobva ndati ndichionera mukomana achipinza ngati let us give this to the people. Regai tisvitse kuvanhu so that the Zimbabweans will judge themselves. So what is happening? Muri Zimbabwe mukomana anonzi Vongani ari kutaura kuti iye around a couple of years ago, actually around 20 years, 21, 22, 3 years, mukomana uyu wakaenda kuSouth Africa achibva muno muZimbabwe ndobva aenda kuSouth Africa ndokunogara kuSouth Africa for around 5 years achisvika kuaround 26 27 years old dzemakore. Mukomana ndopa akasangana noumwe mukomana anonzi iye Patrick. So Vongani asangana naPatrick, they became friends. Vongani panguva iyoyo aishanda as a garden boy, Patrick achishanda as a driver wemurungu, right? Murungu aishandira Vongani as a garden boy is the same murungu aishandigwa naPatrick as a driver. Patrick washanda sa driver, washanda sa bodyguard achishandira murungu, right? So Vongani naPatrick vari kutaura wangu uri kuita sei uri panapa uri kuita uri kukatakata zvinhu uri kuita sei bhozi mukomana wanga achipindana nemazimota mazi-Ford Ranger mazi-Range Rover mazichichi emurungu. Handiti ndiPatrick ndio paZimbabwe Patrick. Ende vakomana vari kusangana muSouth Africa muguta reJohannesburg murubabata, right? So Vongani ari kusipakati wangu boy uyo ndo uri kushanda basa ribhoru, you get all these chances kupusha mazimota aya kuita sei. Sometimes murungu unotokurega uchiinda neZitoyota Fortuner area pateni pako, you know, kugeto unodzamisa sei wangu. So with time mukomana anonzi Patrick akabva atanga kuudza Vongani kuti wangu iwewe ndiri kuona kuti ungoita kabasa kako keugarden boy kokukata lawn kekuita sei aka ndiri kuona ndiri kunetsekana wangu, but chii chiri kunetsa chachazvo, tell me. So Vongani, you know, he trusted Patrick, you know, for a moment, like munhu wandiri kusangana naye pagraph. Chero ndikamuudza my life history, my life problems, what is he gonna do really? Nothing. So Vongani akabva decide kuudza chi Patrick his life kuti wangu inini uchindoona ndakadai, so life is not that easy. Ndine 2 masiblings angu and vachiri vaning'ina kwandiri, they need the back home in Zimbabwe. Vanoda help yakafanana neschool fees, vanoda chii, vanoda chakati, vanoda hembe, vanoda Christmas present, vanoda chii. Handiti but unongondiona wangu ndiri kunetsekana, ndava nearound 27 years ndiri muno muSouth Africa ndirongoita zvinhu zvechigarden boy. Handiti so Patrick akabva audza Vongani manje akati unoona chii Vongani, rega ndikutaurira wangu, inini uchindoona ndakadai, so murungu wedu uyu wauri kuona wakandipa an offer. Vongani ndobva bvunza iwe offer akakupa an offer yekuita sei? Mukomana Patrick ndobva amudza kuti the offer ndeyekuti maresults ayo you get rich, but pane zvinhu zvaunofanira kuita zvekuti inini ndiri Patrick uchindoona ndakadai, so ndakavhunduka enda ndina kuita zvinhu izvi, but murungu wangu akandiudza kuti anytime paunobva wafunga iwo kuti you are ready kuita zvataida kuti uite, then you can join us. Vongani ndobva kuti unoti zviko Patrick, uri kuti uyatini ndoda, aungichele kahle kahle anguti uyabona. So ndiVongani ari kubvunza Patrick paSouth Africa pa, of course vese vadzidza chiZulu. Vongani agara mundex, Patrick mushona, but Patrick bhozi ari paJoza adzidza chindex agora chiZulu. Uyatini ndoda, aungichele wena, yini le ndava iyi, indava ime kanjani le ndava uyikhulumayo? Patrick ndobva atoudza mukomana kuti aiwa what it takes ndechekuti inini ndiri kuintroduce kupi kumurungu kuti no murungu, this guy is ari pasport yakadhakwa pakaipa paari financially and ari kuda help. Vongani akati alright bo Patrick ita izvozvo. So 2-3 days dzapfuura paya Patrick wasangana nemurungu. Patrick wakuudza murungu kuti no murungu, I know makambondipa offer imimi but inini ndakafela kuita take that offer, so ndine mufesi wangu
kanzi nemurungu mufesi wako ani kanza wamuri kuonawo Bongani uya ari kukushandirai as a garden boy mufesi uya mufesi wangu and ari pasituation yakadhakwa financially and he is desperate enough to do almost anything to get money handiti murungu ndobvati hobo how sure are you kuti Bongani is desperate enough and ready to do almost anything to get the money? Patrick akati I'm very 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 sure. Murungu akati bo uyanani naBongani Bongani ndokushedzwa amangwana acho Patrick ndokunoshedza chi Bongani pagedhe akati Bongani yakunoku tiite chimeeting nemurungu muchi Denmark. Bongani akasangana nemurungu ndokumubvunza tuma questions in this session yequestioning. Murungu akabvunza Bongani tuma questions takafanira kuti Bongani kana ndikakutaridza inini something secret unochiudza vanhu here? Bongani ndokuti no. Zvikanzi Bongani uri kuda mari to what extent? Iwewe vabereki vako vapenyu here, baba vako vapenyu here, mai vako vapenyu here? Bongani ndokuti unoona chi mai vangu nababa vangu vabereki vangu vakadi vakapfuura ndangosara inini nemasiblings angu. Muri kubabata muri Zimbabwe. Inini nemasiblings angu handiti munin'ina wangu mufana wangu nekasisi kangu nekanzvadzi kangu ende vese vari kuenda kuchikoro vari kuda chihembe vari kuda chii ende inini ndiri kushandawo sesecurity muno ndiri kushandawo segarden boy muno muSouth Africa hazvisi kunyatso kubalanza. Murungu ndobva ati aiwa ndokunzwa kana uri willing iwewo kuita zvandai ndichikudza kuti uite mari will never be a problem to you. Bongani akati alright bo right ndoda kuti mupabata bhozi apaipa. Bongani akati bo murungu uya ndobva ati mangwana acho murungu washedza Patrick asisipo kapa. Murungu washedza Bongani chachinelas chava chiaround 5 chinelas 5 dzemanheru. Bongani wakungapi wakatu extra job kuti Bongani shanda so and then so kuti apedze basa iroro raida kuti apedze kuma 6-7 handimaiza. So Bongani wati akati extra job keke so kuma 5 murungu ari kupinda paden. Murungu ndobva ashedza Bongani ati Bongani vyamuno mukati muno. Bongani wapinda nemurungu paipai fe apinda mudeni mumansion remurungu. Murungu ndobva ashedza mukadzi wake anonzi Ela. Murungu washedza mukadzi wake anonzi Ela uya pana murunguwo futi Ela wasvika paipai zvikanzi Bongani unoona chinoitika ndechekudai so ndechekuti isusu panapa katika kuita part of the family you become part of the family and when I make you part of the family I respect you as a family member. Bongani akati okay bo zvikanzi so ndiruda kuti utsanangure nyaya yako iwewe Bongani to my beloved wife Ela. Bongani akati iwe chichinoitika okay. Bongani ndobva taurati bo Bongani ndobva atanga kutsanangura his life history kuti ino murungu inini ndine hanzvadzi dzangu ndine hanzvadzi 1 nekamufana kanga diki 2 vari kuZimbabwe vanoda this and this vabereki vangu vakashaya ndikunetsekana and stuff. Bongani ndobva ashamisika achinzwa Ela mukadzi wemurungu uya achiti iye kana pakadaro approved ndiEla mukadzi wemurungu. Bongani ndobva taurati bo so zvamira zvakadaro ndodari munzwisise zvamira zvakadaro muri Zimbabwe. After 3-4-5 days dzapfuura murungu uya ndobva auya kuna Bongani akati wangu zvawabvuma iwewe kuti uri kuda kuita mari uri kuda kubudirira ende uri kuda kuzotevera nzira yandakashandisa inini ende kuti uri ready kuti ndikudzidzise kuti zvofambiswa sei. Ndikuda kuenda newe somewhere ndonokuintrodusa kune vakuru vangu but vakuru vangu havasisiri muworld yatiri kurarama inoi vava muworld munzvimbo kana munyika yemweya. Mukomana ndopa akatanga kuona kuti zvinhu zvadi zvachinja but this is a serious thing. Mukomana ndobva taurati bo murungu wangu I'm ready to do that. Zvikanzi Bongani mangwana chaiye be ready because I'm going to take you there. Alright bo Bongani mangwana wamuka watopfeka kajini kake netumateki neT-shirt nechijaketi
murungu wangu anytime anodi anoburikira. Wakutokata grass pipe ari clean achiita sei, achitenderera nedheni achiita sei. Muzimbabwe murungu wabudikira, wabuda mumba chimonazisi kwakupa raundi 10 am zekuseni. Murungu ndobhati alright bo bongani pinda mumota. Murungu ari kutoma nepajero handiti haasi munhu wekuti anokwera iwestaba une mari inohlisa but haatengi tumafensi kazi upa pane pajero yaiko zvino izvi kwete yakudhara straight but yaiko zvino izvi but pajero ingori mota yekuti Mitsubishi. I mean after all kune mabenz, kune mabhima, kune mabentley, kune machii but mukomana ari kufamba nemitsubishi. So munhu ari rich but ari loki. Bongano wapinzwa mumota, mukadzi womurungu wapinda mumota ela murungu wapinda mumota 3 vari 3. Mota yarohwa yabuda muJoburg yati Pitori, mota yarohwa yati Petersburg, mota yarohwa yati Messina. Mukomana kuti iwe kuZimbabwe kwawatoenda muzvifambisaze vakati iwe ita easy. Mota yarohwa yati paborder, Beitbridge border. Bongana kuti ndasiya passport ndazodika nzidondwari. Akomana vabhadhara vari kubhadhara paipai vapinda muZimbabwe vese pajero irohwa straight Masvingo. Yapfuura Masvingo yati Harare, yapfuura Harare. Iwe zviri kuitika totaka kuenda kupi? Vasvika paKariba Dam. Vari 3 mukadzi womurungu, murungu naBongani vasvika kuKariba Dam. Zvikanzi Bongani are you ready? Bongani ndokuti aiwa ndiri ready. Zvikanzi mira murungu nemukadzi wake ndokutanga kuita tumachants rashlehi dandanjumbra shumblinganding ndandandundu hangaranguzhuzhla ha nguzhuzhula shrijevrigungundu hablu. Mukomana wakuona mvura yakusimuka pakuitika tumwe tumaactivities twasinganzwisisi, pakuitika tumwe tumhepo tiri kurowa tiri kuvhuvhuta zvasinganzwisisi. All of a sudden mukomana wapinzwa murealm, wakuona zvasati akamboona. Mukomana ndo paari kuti tsanangurira achiti zvaakaona, wakaona a lightning star richibwinya kumberi kwake, ndobva rauya richiuya rakamunanga zviri very fast ndokusvika kumuti bharu. Hana kunzwa kugwadziwa but wakanzwa kutogwa ndobva aendeswa mudenga. Mukomana ndobva anyatsonzwa kuti nyika yandava ino yasiyana. I'm like I'm floating in the air. Ndakubhururuka mumhepo. Muri kubata? Hana kunzwisisa zviri kuitika. But in that moment ndo paakaona mukadzi wemurungu in that floating achibhururuka kudaro mumhepo. Mukadzi wemurungu ndobva auya kwaari achibhururukawo mumhepo. Mukadzi wemurungu achingosvika ndokuti muromo kumukomana vakutanga kukisana vachiita zvese. Physical love kachi in the air, in the spiritual world. She love in the spiritual world. Akudani nemukadzi wemurungu. Murungu asiri kumuona, asi kunzwisisa zviri kuitika. Vari in this bubble. Vachidaro mukomana ndobva mukadzi wemurungu ati iwe uri kutora tirikupe here? Mukomana ndobva ati handisi kunzwisisa tirikupe. Ndobva ati alright muka. Achiti muka mukomana ndobva atanga achidziwa nemvura. Ndakutobitiridziwa nemvura. Mukadzi wemurungu ndobva ati vata. Mukomana ndobva adzora alright ndiri bo. Akati iwe ndandakukachidziwa nemvura. Mukomana akakubvunza Bongani iwe ndandakukachidziwa nemvura, what is happening? Mukadzi wemurungu ela ndobva ati you see tiri pasi pemvura. Zvikanzi kana iwewe wabvumirana nazvo izvi, sacrifice yako ndeyekuti unofanira kunzwisisa chinhu 1. Inini newe patiri kuvata tose pane munhu anofa every time, ende gore roga roga tiri kufanira kusangana pabonde. Zvizvi zvikanzi yes, ende every time patosangana pane munhu anodi anopfuura ari kutoinda. Saka munhu iyeye anofanira kunge ari one of those people vaunoda. Bongani akati muri kuti chii?
nai madam Ella zvikanzi right, first of all vanhu vatoziva kuti unoda iwewe, wakatotiudza chihanzvadzi chako nekamukoma kako vafanha vako vauri kuda kudi kuchengeta nemari yavachaita panapa, one wavo ari kufanira kuenda. Mukomana akati izvi zvauri kutaura Ella zvakadhakwa ende ini handisi kuzoita izvozvo. Kanzi iwe kana ukataura izvo zvauri kutaura ini ndokurega, handi watotoona kuti already tiri pasi pemvura, ukaenda ukangotaura uchitaura zvakutaura ndokurega, ende kana ndikakurega uchakachidziwa kusvika wafa. Mukomana Bongani ndobva arohwa neana akati muri kuti chikeimi, zamburi kuti ndipfuudze mufana wangu, kamufana kangu kandakasigwa nababa namhomu kuti ndivachengete, inini bhulazi zavo ndindovapfuudza. Hazviko izvozvo, zviri nani ndife pano pasi pemvura. Ella akati uri kuziva here kuti kana ukafa pano pasi pemvura zvakangofanira kuti ivovo vatofa because vachachengetwa nani. Bongani ndobva dzati dhuu, ndobva dzati nemaidzo dzikati bho, iwewe Ella kana iri zvawataura zvirizvo zviripo, inini bho ndakutofa. Ella ndobva arohwa nehana. Ella ndopaya paakabva ati no, kana iwe wakamira wadaro you are a good guy, ndakukubudisa munomu, but kukubudisa munomu kwangu zvoreva kuti iniwo ndavachi pama1. Ndopaakabudiswa muya mureziva ndoda kuti muteerere, ndopaakabudiswa mumvura muya achiti pembenu achiona havo vari pasaidi peKariba Dam. Ella anga atotsamwa atodhiniwa, haasiri kutaura kana kuti kumurungu wemurume wake watodhiniwa. Ndobva akati no, hatipinde mota tidzokere kupi Johannesburg paSouth Africa. Vapinda mota yarohwa mahours 10 hours 20 hours 20 something hours vakupinda muJoburg. Vachipinda muJoburg manje Ella wasipakwa naBongani kuti Bongani munhu wekuti anotori redi kufa kana ane vanhu vaanoda, handimumbaona. So 1 week yapfuura Bongani achikusha adzoka pakushanda pachigarden boy, but pfungwa dzake dziri faras. Ella manje wakuuya kuna Bongani every morning, ari kumubigira kana kachingwa, tumazai tea chine mukaka, idisi ari kumuita tumwe tumafavors twasinganzwisisi. So as of right now Bongani watipinzira this message achiti super nexus pamuzinda wevanhu, talk to the people, I don't understand what to do, ndoitawo sei, because mukadzi wemurungu akundida. Maonero angu Bongani, maonero ake ari kutoti Ella mukadzi wemurungu akumuda ende haasi kunzwisisa kuti saka zvese zvemushonga izvi zvekuzodai saka zvichazofamba sei. Mukomana is very confused. Ndosaka tasvitsa nyaya kwamuri mhuri weZimbabwe kuti imi muanswer that part, mumupewo closure, muudze oita sei. Right, muri kufamba neni wenyu super pari pamuzinda wevanhu. Thank you for watching. Peace.